Amai guru muri kufungei? Ndiri kutorai picture panapa. Muri kufungei? Mai guru muri kufungei? Yai mundiudze zvamuri kufunga. Muratidza kuti muri kufunga. Ndamira apa ndikakuona kuti muri kufunga. Yai mundiudze. Amuziva mai guru? Yai mundiudze. Mai guru, yai mundiudze zvamuri kufunga. Muri kutengesa chii? Uyai pano mundiudze kuti imari zvese. Muratidza kuti muri kufunga zvakanyanyisa mai guru. Muri kufungei? Tine dzungu dzikuita 300, masawa ari kuita 100, fodya 50 bonds. Ndati muri kufunge mai guru. Muri kufungei? Hapana zvangu, handiti panenge pasina, hapana zvangu. Shuwa here mai guru? Saka zviri kuda mari zvese izvi. Zviri kuda mari zvese zviri apa. Ina handiziva kuti muri kuda zvemari. Zvese ndiri kuda zvese. Indiri kuitisa masawa 50 bonds. Ndati zvese bucket rese riri kuda mari. Ndisingazive kuti inoita mari, ini ndinochingotengesa 1 Calculate ai mai guru. Verengai kuti zviri kuda mari. Kana ndaverenga kuti zviri kuda mari mozoita sei? Mondipa ndoda kuzvitenga zvese. Ima handi muri kutengesa? Chikuverengai mundipe zvese. Ndiri kutorevesa mai guru. Kurumidzai ndoda kuenda kuHarare. Mai guru, verengai mundiudze zviri kuita mari zvese. Munogona kundiverengesa kuti zviri kuita mari, asi mimi mozoregedza kuita sei? Aiwa, handimbodaro. Zvitenga handimbodaro. Chingotrustai chingovimbai kuti Mwari wenyu aita kuti zvitengwe zvese nhasi. Verengai. Ora, sekufunga kwenyu zvingada mari. Ndisingazive kuti zvinoitisa zvingaite mari. Sekufunga kwenyu. Chii chiri kunetsa mai guru? Chii chiri kunetsa? Ndaona kuti munewo muri kufunga sterei. Amai guru ndadzoka kuzokunetsai. Mazviwa? Ndauya kuzokunetsai. Maramba enyu kutaura kuti chii chiri kunetsa ka. Manzwa? Asi mirai muone. Maramba enyu kutaura kuti chii chiri kunetsa ka. Asi mirai muone. Kunosari nderenyu. Kana mchida munorasa mazviwa? Aiwa, vangafuna ngokuziva ndakuziva yangu kule muri sei. Mushe zvudi. Mushe. Ya, mazviwa ka. Ngokuziva izvete. Hayi.